Star FM, sounding good all the time. This is TILDER, live on Star FM. Chiregai pane dzino nguva tichitambira kamuno mustudio baba pamwe chete kana amai ane dambudziko ravasangana naro muupenyu. Mukaona vanhu votibata mune chino chirongwa ka it's either pane zvinoyera, pane zvinoshamisa, pane zvinotyisa, pane zvinoda kufumurwa zvavanenge vainazvo. Amai Tino makadii? Ndiri zvaiti hangu kuri seiko kwamabva neasika handitika. Baba Tino makadii? Aiwa ndiri zvaiti hangu kuri seiko kwabviwa kuri nane zvako handitika. Right, ndikumbira munyatsokwidza izwi renyu handitika kuti tinyatsonzwanana handitika. Alright, okay. So ameno ndotangana baba here kana kuti naamai? tanga henyu naamai. Aiwa kana machipa mvumo iyo ndandoda kutanga naamai asi ndazoda kutanga nemusina mbondipa mvumo saka maita henyu baba. Alright, right. Amai Tino, idambudziko rei? Alright, mune mwana wenyu musikana arimo mune mustudio handiti? Yes, shamari rubo handitika. Good one. Right, idambudziko rei ramasangana naro razosvika pakuti munge muchisvika pano? Kana mungatirondedzera ndikupai mukana kubva pekutanga kusvika zuva ramazosvika panapa nhasi. Ndinotenda inini dambudziko rangu hombe randiri kusangana naro muupenyu ndakatanga kuzosangana naro 2020. Ndakabereka mwana wangu uyo 2010 wandinaye muno. Ndamubereka 2010 mwana wokuti handina kumbotambudzika naye kuti ndakambopinda muchipatara kana kuti pane zvakambonetsa kusvikira pa10 years dzake 2020 so 28 June 2020 ndakamuka makuseni musi wa28 mwedzi wokuti unenge wakunopera. So ukatarisa mumba zvinhu zvinenge zvaakunopera saka ndakati kuvana bikai sadza kwakuri kuma11 dzemakuseni ndati bikai sadza rakabikwa. Ndikati zvinosadza iri ndosiziva kuti hamuzokwanisa kuswera nesadza irori, ndoda kuti mundipe fulawa irimo ndikanye fulawa iyoyo chingwa mugozowana chekudya kana zuva rorereka. Pakunoti chindipai shuga nefulawa sakile anova ndiye mukunda wenyu wamunaye muno akatanga kupikisana nehanzvadzi yake, ndiwe wakadya shuga, ndiwe. Ndobva ndava nenguva yekuti ndakapopota ndakati ane system yekudya shuga ndomuziva shuga ndomuziva system iyoyo hausi kuda kubereka sakile mungoza uchitaura nevana. Ndobva nguva iyoyo ndichipedza kutaura nevana sematauriro iwayo fulawa iyi haina kutozounzwa pakabva pasvika muyenzi. Ndobva ndapinda mumba nemuyenzi wedu yanga iri neighbor yedu wataimbogara navo kwataimbogara. So vakandisiyira pamba pavo kuti titarisireiwo. Saka ndakabva ndatambira maigoro tichambire ndokupinda mumba. Saka kupinda kwandakanoita mumba ndakanotora nguva ndofunga chipo che1 hour ndiri mumba nevaenzi vaya. Pavakazoonekawo vachienda kwakuzosara ndichiti chiregedzai ndichigezesa vana. Ndomukuona kuti vana vakashota, ndokuona sakile asipo, ndokutanga kudzosera pfungwa dzangu mumashure kuti ndapedzisira kutaura nemwana ndichimutsiura nyaya yeshuga. Saka ndo zvaangave atsamwa kuti kudii. Ndobva ndatoti haana kumwe kwaaimboenda kunotamba, asi pane hanzvadzi yangu yange changobva kuroora. Saka pfungwa dzangu dzakafunga kuti aenda kamaiguru kake kamwenga kanga changoya. Ndobva ndatoti uyu tevera kwagogo unoti sakile dzoka kumba ugezi. Ndobva hanzvadzi yacho atoramba akati iye ndiye anga ane juti rekusuka, saka ndingambomuteverei ndisiya ndisina kusuka, siregai ndisuke zvatadyira masikati. Ndomba atosuka ofu ichita kutodhileya kusuka. Kupedza kusuka kuzopinda murodhi kuenda kwasekuru kuya kuzodzoka kwasekuru. Mama sakila hako
zvatoperehwa nekuti nevana vangu havaina kumwe kwavaimbotamba kunze kwepamba kana kuenda kwasekuru. Puka zvatotanga unombotanga uchiti kutamba unotsvaga pese pese zvokuti unodzoka panzvimbo yawabva kaubhu. Zvakandipa kuti nditi regai ndimbotarise pandapedzisira nokuti anomuziva zvinongoita mwana. Ukamutsiura anogona kumbomira kana pamadziro. Ndakanotarisa pamadziro paanga akamira paya kutanga kuronda kuti katsoka kaya kuti kadini. Apa kana kabhutsu anga asina kana bhutsu mugumbo. Tubhutsu twese tukona turipo. So masira ndangoita mwana apa kura nduma matisapira atongoita asina kana bhutsu kana chi. Aendepi mwana. Vaive netsitsi dzavo vakaita pungwi panharaunda, vanhu vachikwira nekuita sei nekudzika, kuvhenekera mumadzimba dzina kupera, mumigodhi, vanhu vanenge vangoine pfungwa dzakasiyana siyana. Usiku hwemusi uyu handina kuchema, handina kuita sei, because ndanga ndisiri kunzwisisa zvasiri kubatanidzika. Ndiri kutotaura kuti mwana handisi kumuona kuti kudiko ipapa. Mangwana makuseni kwakangoedza tichingofamba ende vanhu vambotanga vachimbotendera munzvimbo aiwa mudzikane makutoenda kwakatobudira makuti pamwe akatofamba pamwe zvakazodini mwene mwakuisa pfungwa yake. Mwana akatsvakwa. Vanhu vakatanga vachitsvaka vari kuma60 chakadaro paangonetawo achiita sei achidzokera kumba kwake kudzikana tazosara tega semhuri seizvozvi tichitsvaka mwana kusvikira vamwe vakuti mimi kaini mwana haadi kutsvagwa nemaziso. Zvimwe zvacho zvaakuda mweya. Mboendaiwo nevamwe vaprofita mumboona kuti mungabatsirike sei. Ndakafamba zvekuti nyangwe veukama vanhu vakatanga vachafona everyday kuti komwana kusvikira vaneta. Zvakatanga vamwe vachiti imi munonyanya kuimba nemasowe mboendai kuchivanhu. Takafamba zvekuti nini ndiri madzimai asi ndakatombomakumura magenenzi kubudikidza nekuti azviite kuti baba vataura kuti imimi kune munhu ari kwakati mboendai, imi muri mudambudziko muregedza. Zvoita sekunge muukama. Kana nditete kana ndiani vati mbobatsirikai makadai kuti ukake naro zvoita kunge uri kuziva kune mwanaka. Ende iwo ipapo unenge waungotedzera chiro kwese. Ndakazama zvese kusvikira pakanopera 4 months. Ndakadikidiki kana mvura chaiyo yanga isingamuiki. Ndakazova nenguva yekutozongozviudza ndega kuti panapa takambotanga takawanda vanhu vakasvika pakugara pasi. Zviri kutotaura dambudziko nderangu. Chakutodiwa ndechekuti nditosimba. Ndo kuchizokwinya kutotanga kutokwinya kutongopfugama nekutonamata nekuti zvainyatsonzwisika kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Kuti mwana anoshaya munhu anotaura kuti ndamuona achienda akadai kana ndambomuona ari apa. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kumapurisa kwese takaenda kusaripoti kusvika pakutora mapics tichinamira kwakasiyana siyana. Takafamba nawo tega no way to be found mwana kana kuwanika zvachose. Zvakazongondipa kuti ndizongotanga kungosimba nekunamata ndisafambe ndichitsvaga. Ndakapedza makore 2 years. Pamakore 2 andiri kutaura ndati takatanga nharaunda yakamira nesu ikazorora. Veukama kune vakatanga vakamira vachifona daily kusvika vaneta. Kumasowe kwandinonamatira vanhu vakatanga vachishinga kundibatsira ingava minamato yaitsanangurwa chinga kusvikira vanhu vaneta. Kusvika pakuti munonzi mazuva 3 makagara pamasowe munombotanga mazuva 3 aya mweya uya ututsira mazuva kuburikidza nekuti dare riri kungonzi rakaoma. Mwana hamusati mamuwana. Hamutauri kuti zvarerwa imi mwana musati maita sei mamuwana. Upedzera wakona kuti izvo ndatososara ndega muna uyaiya. Ndazosara ndega handizivi ndotsanangura chitindi. Mvura haimwike. Mvura chai inoramba kudzika pakurapa. Uchifunga kuti vana vangu vakashota mwana akaenda kupi. Sakari pai. Paibuda nhau dzakasiyana siyana paredhiyo pai. Kune mwana akapondwa kati, kune mwana akaonekwa akavhiyiwa akatorwa mapatsi. Wainzwa mwoyo uchienda kuri kuti wangu. Izvi akamira sei. But after 2 years
ndopandakazongoti musi ndinoita zvekutengesa ndatobuda zvangu ndiri kutotengesa kwandaitengesa ndopandakanzwa foni yaringa ndobva ndadavira foni zvikanzi ndiwe memory Madzinga here fuchi memory izita rangu rimwe here kumasowe Madzinga ndiyo senemu yangu ndakanetseka nguva imwe chete yokubatadza pfungwa dzangu kuti ndiani anondiziva nezita rekumasowe achiziva senemu yekumba because anoziva zvekumasowe anofanira kungoziva kuti madzimai memo anoziva zvekumba anofanira kuziva zita rangu repachitupa nesenemu ndobva ndamboramba ndakanyarara svika ndinokumbirawo kuti undidavirewo because pane zvandoda kunzwisisa ndobva ndadavira mukati hongu ndikati hongu zvikanzi une vana vangani ndobva ndataura kuti ndine vana 4 zvikanzi wekutanga anonzi ndobva ndataura zita remwana wechipiri ndobva ndataura futi zita remwana ndobva ndabvunzwa kuti mwana iyeye ari kupi ndobva ndati mwana iyeye ndiri kutomutsvaga missing person anzi kubva rini ndobva 2020 zvikanzi is it true chokwadi ndobva vandibvunza zvimwe zvakaita kunzwisisa vachifananidza neinformation yavanga vakada nayo ndobva vatoona kuti information yekutsvaga kwatiri kuita mubereki wemwana ndiyo zveshuwa ndobva ndaudzwa kuti ubatsirike enda kuofisi yesocial welfare iri mutauni unotsanangura kushaya kwakaita mwana wotakura chese chinoapruvha kuti mwana ndewani mwana ndewako zvechokwadi ndakaenda muofisi imomo ndakanosvika ndikabatsirika ndakabudisa zvinhu zvangu zvese zvinanga ndinazvo nemapikisi emwana ndibva ndatsanangura kushaya kwandakaita mwana ndikaudzwa kunzi zveshuwa mwana uyu tinaye asi zviri kutishamisa ndezvekuti zita raunaro pabhethi rako nezita ratinaro panapa zvakaita zvakasiyana ndikati imimi zita ririkoko nderekumasoro no iri ranga ratova zita ratisingazivi rakapiwa mwana paakatorwa mwana angapiwa zita nyowani ratisingazivi ndo raishanda kuhoma apa mwana ari kuhoma zita rinowanikwa kufaiuka kusocial welfare mwana zvisinei kuti ari kuhoma ipi but faiu remwana rinenge riri kusocial welfare saka kusocial welfare kunova ndiko kwandakarifewa neko yakandifonera iyi ndo kwandakanowanika ndichiudzwa kunzi ehe mwana wakuti naye taona nepiki zvawakabata madetails esai hatina madetails akadaro asi mwana tinaye zvinova zvinhu zvokuti zvakatora nguva vakatotsanangura kuti zvichakutorera nguva kuti mwana umuwane kuburikidza nekuti zvawakabata nezvatakabata zvakasiyana une police report vakati hongu police report iyo ndo yakatozondibatsira kuti zviite sezvinoita nani ndokunzi zvinoiprocess kuti uzokwanisa kunge uchiwana mwana kunofanira kunge kuchizoitwa assessment kumba ende kunofanira kunge zvichioneka kukwira nekudzika kuti mwana kwacho iye mwana ari chii chiri kumbonyatsoitika ndobva zvichiri kuitika ndobva ndakumbira ndikati hazvina kushata muchiita yenyu procedure yenyu ndinokumbiravo kumbonoona mwana kwaari because inini ndarisivha ko handisimbozva ndiri kutaurana ninyi handisimbozva kuti mwana ari kupi saka ndiri kukumbirawo kumbonoona mwana ndobva vatombotsanangura vachiti hazviite nokuti hatisati takambosangana nazvo zvinhu zvakadaro isi kuno kutotarisira kuchengeta mwana asina vabereki totally so zvitotishamisawo regai tikuzombokumbirai kwakuru ndakatopuwa 3 days dzekumbokumbiriwa ndobva ndazobvumidzwa nzi nyorerwe tsamba ndobva ndanyorerwa tsamba ndo yakazondiperekedza kuhome kunoona mwana musataura instead ndobva ndaenda kuhome ndakasvika ndichitambirwa nevaridzi veko vakambofona vaye vakati titambire 9 kopesa apa vanga muchiita sei chokwadi ndikatsanangura kuti ndakatoomerwa kusvika pekudzidzira vakaperehwawo nekuchinjwa kwedzita nezvese ndikavabvunza ini ndikati maziva sei akamuzondifonera ndomba vanditsanangurira vakati no mwana uyu pahomu inoyi ane 5 days auya yana ndisingakanganisi roughly
anga asingadariki 5 days vakatsanangura kuti pakutamba kwemwana tine zvatinotarisira pakunge mwana achitamba nevamwe pakufara kwemwana asi mwana uyu chiremba vanopota vachiona kuti mwana akati mudumbu vanoita sei vakaona mwana asiri kutamba ndobva abvunzwa kuti chii mwana ndobva atsanangura kuti mudumbu mangwana ndobva abvunzwa kuti chibva ati musoro ndobva vanyatsoona kuti titi undonda hwekuhwara pamwana uyu kana pane zvikutoitika ndomukugara nemwana pasi vachimushevedza zita rake riye ravanoziva ndomva mwana adhonza bepa anga riri patebho ndobva anyora apanga nemakore mangani anga ane 10 years no anga ane 12 years because takamushaya ne 10 years so apa anga ane 12 years ndobva anyora zita rake rekumbarano rake chairo ndobva anyora nhamba dzekumba dzefoni dzinova nhamba dzangu inini ndobva abvunzwa nachiremba kuti chii chawandinyorera apa nokuti apa vanga vangomubvunza kuti chiri kumbonyatsokunetsa chii aitaura ndomva achitsanangura kuti iri izita rangu idzi nhamba dzamama hei uri kuti kudii mwana ndopa akatsanangura kuti inini zita ramunondishedza naro ndakaripiwa nevanhu vakandiba kumba hanzi vakandiba vanhu vakandiba kumba ndo vakandipa zita iri uri kuti kudii kwewe hanzi ndoda kuenda kumba ndibatsirei please ndibatsirei mwana airatidza kuti haasi kutoda kuti zvitaurwe stereki kuti pamwe ndinozorambidzwa chiremba vaya vakabva vapindura vakati yewe zvinoini ndiri mudiki nyaya yako iri siriasi mwana uyo akabvunzurwa kusvika atsanangura zvese zvekumba zvandaizobvunzwa zviya zvainyorwa naiye pasi ndobva vatora bepa riya rechiremba bva vazonozvitsa kuvakuru vatsanangura nhau ipi yanga yataurwa nemwana ndobva mwana ashedzwa ndobva atsanangura kuti zvaakanyora pabepa ava kusvikira vanyatsokutsikana kuti mwana anofanira kuenda kuvabereki vake mwana zvitora kuti ari kutsvakwa shuwa ndomukuzoti ivo vanototi taida kutodhiraivha mota but takazotenda nhamba idzi tikati aiwa ngatimbotanga taona kuti nhamba dzinoita through here because mwana airatidza kuti even asvika kuarea anoziva kumba adress aiziva even pachikoro paaidzidza aiziva kuti kubva pachikoro pandinodzidza ndinofamba senyangwa netsoka dzangu saka vakanga vachiti taida kutosumudza motikari asi takazoti aiwa ko nhamba dzatanyorerwa kaidzi ngatimbotanga kufona nhamba idzodzi ndokufona ndomukufoni vaitoita through ndomukukurukura tese saka vaitaura kuti tendai mwari hatigone kutsanangura kuti titi isusu chaizvo chaizvo chakanyatsoitika chii but ingotendai mwari kuti mwana mamuwana because panhau yekuchinjwa kwezita panotudza zvakawanda ende panhau yematsananguriro ari kuita mwana kuti vanhu vakandipa kumba panotudza zvakawanda vakandipa nguva yekuti endai munotandara nemwana akakuzivai akaziva akati mhanya tambirana nekanzvadzi kake chema vakati chimbotandirai naye ende fonai ne11 day muchitaura naye kuti agadzikane azive kuti muri munzira kuzomutora ende zvichivainetsa everyday achikumbira foni yawo achitindura kutaura namama toda kuenda kumba chero ukadavira aibva ati mama waye mukuya rini kuzonditora kusvika ndafambira mapepasi mwana ndazoenda kunomuita sei ndazoenda kunomutora zuva rachiro rekutandara naye mubvunzo wangu wakanga uri wokungoti naye wakasvika sei panapa cause pahomu iyoyo zvaparika panhu pane security iri serious zvokuti hataimbofembera kuti tingawane mwana munzvimbo yakadaro wakasvika sei kuno what about zita iri chii chiri kumbonyatsoitika mwana ipapo aingotaura kuti vanhu vakanditora kumba ndo vakandipa zita iri ndiani ipapo pakanetsa kucheka asi ndazobva ndatakura ndapuwa mwana ndadzokera kumba nemwana ndakanova nenguva yekukumbira kupolisi sekuti zvazvine polisi ndakanokumbira kuti ndinokumbirawo tsamba yekuti mwana aende kunoongororwa nokuti handizive kuti kuhomu akasvika sei vakatombonipa anza yekuti kuhomu mwana anenge akachengeteka hatitarisire chinhu chakaipa ndikati no inini handisi kuziva kuti mwana akasvika sei kuhomu 1 2 izvozvi zvokuzoti pane akanditora akandichinja zita zvikazodidi handizogara ndiri comfortable ndokumbirawo kuti ndiende kunooneka kuti mwana hana chakashata iri chakakanganisa zvakafanana neku ndobva ndanyorerwa tsamba ndobva ndaenda kuparenyatwa mwana ndobva anotariswa hapana chakaita sei hapana chakaipa
asi vapedza kunge vatarisa mwana vanoti vakati vanomuda just for counseling for 3 weeks. Ndobva vatonditi mukumbire even kuchikoro ende tikutoona kuti mwana anoda kutaurwa naye because aive nekakuvhunduka kakuti chero inini ndikada kutobuda padhoo apa ndimusiye muno nemi aisabvuma aichema zvokuti mega maizvichaya. Saka vakati aiwa anoda kutaurwa naye kuti adzokedzane. Ndomva taita 3 weeks dzangu ndichienda pa3 weeks idzodzo mashoko avo ekupedzisira vakanditi endai munogara nemwana, mwana achadzoka ega mamuri. Nguva yaakatora asiri pamuri zvaitika kwaari amuzvizivi ende zvinenge zvakawanda. Asi imimi endai munogara nemwana, mwana achava nenguva yekutsanangura ega, akasununguka akafarisa achatanga ega kutaura zvakaitika achataura. Shuwa ndakadzoka ndikagara ndikateerera mashoko iwayo. Ndakagara ndofunga gore 2023 ndo paakazotanga kutsanangura. Asi pakutanga kwake kutsanangura kuti ndakambobva sei nokuti ndopaingwa neshungu dzangu pakuti kumpamba akambobva nani sei. Akazotanga kutsanangura mama mainetseka pepe kuti ndakabva sei pamba panapa. Ndakabva namainenge akabva namainenge next door. Uri kuti kudii sake mama ndo vakabva but mabvira vakaita nini vakandishedza vakandituya kuno ndopa vakandibvunza nyaya yamai ndipopotera ichi yeshuga ye kuti mama wako vanga vachiti kudii. Ndopa ndakatsanangura kuti ndichitaura nauye mama vangu vachitaura naye kuti musapote ndichibashuga zvikanzi. Saka ukangotodavira vanokurova ende itori abuse yangu achitokuta usatombovadairi. Ndopa zvakatotangira mwana abva atoiswa mumba. Isu taakutoita mbonombone yekutsvaga mwana anga ari mumba kusvikira vazoona kuti zveshuwa vanhu vaakure. Handiti pakutsvaga munoenda hamuna mutendera parovanzika unotsvaga zvokuperipitika makomo ende paitsvagwa neraini rese. Vakangoona kuti vanhu vakutaramuka ndopa vakabuda nemwana wavo ndobva vafamba nemwana wavo kusvikira pavakanomutsveta anotsanangura kuti ndakambonogara kumabvuku ndaigara namainhingi bva ndinotokuziva kuti mainhingi vacho ndiyani hatizive. Mainhingi wavo vakagara neni chipo chemwedzi rakatumanzi handizive. Ndo vakazoenda kunomutsveta papolice station apa ndo pakazoita kuti azokwanisa kunge achiendeswa kuhome. Ende panguva yakanogara namainhingi hasisiri wenyu wamunoziva zita renyu riya harisisiriro zvese zvachinja. Mwana akutongotedzera zvaari kudi zvaari kuudzwa. Kwamainhingi kuyagere zvakanaka ari kuita basa ari kuita sei yanzi as usual. Iye anotsanangura kuti sezvandaingoita pano pamba kuti utsvairaumba ndichisuka ndichiita sei ndo zvandaita ipapo. Ndomva aendeswa ndomaendera akatoita chii kuhomu mwana. Homu yekutanga yakanogara akanoigara anoti ndakagara 3 weeks. Ndomva akatomboenda kune muhomu ndobva abviswa pahomu iyoyo ndobva aenda futi kune imwe ndobva anogara futi anenge dzainzi 3 to 4 months. Ndobva abviswa zvekare ndobva azoenda kwaakanogara nguva refu. Ndobva azobva inini nyangotsvaga zverudzi ende zveshuwa ndakatsvaga nenzira dzose. Ndakambosvika pakuenda kupolice station ndichivaudza kuti ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo ndinonzwa vamwe vachiti kumusasa project kune kunochengetwa nherera nokuti kumaraini kwaitobuda guhwa iroro rokuti mwana akaendeswa kunherera. Raibuda guhwa iroro zvokuti ndakatozombosvika pakutomboita kuchemedzana nevamwe mai. Ndakaridza mhere mai vavo vataura mashoko ekuti mwana uchapfuviwa kwamwana mwana akatoenda kunherera. Ndikavati sei maita free yekuti neni ndikuchema muchitaura mashoko akadaro. Takatonetsana kusvika futi zvekare kumapurisa asi yakangoita sekuti zvakanoshaya basa sekuti vakangoti munhu anogona kurasa muromo asingazivi kuti mwari panguva yakaoma. Ndobva tatodzoka kumba asi muri kuona muromo uya waiva muromo wechokwadi. Ndo zvakanga zvatoitika. Saka zvakandipa kuti ndiende kumapurisa ndinotaura kuti ndinokumbirawo nekuti munhu ambosimbi nemashoko ezvinhu zvaasingazivi. Ndokumbirawo mundibatsirewo kunochengetwa nherera imi ndimunokudi munokuziva zvekare ndimune mukana wokukuenda. Ndokumbirawo mundibatsirawo mumboona kuti mwana hatingamuwane here. Sometimes munhu anenge achiziva kuti ane kwakamupfakaidza. Kumapurisa vakati tichafona tichashandisa foni. Zveshuwa vakashandisa foni asi zita ravaitsvaka harisiriro. Ndosaka mwana anga asisiri kukwanisa kuwanika. But ndine chokwadi chekuti kumapurisa vakatombotsvaga nenzira iyo nekuti ndakatomboita mazuva ndichienda pastation ndichibvunza nawipi iwe vakati takafona kwese hakuna mwana. Ndobva ndadzoka ndikagara.
saka mwana pakutsanangura kwaakaita zotanga kutsanangura ndakanyatsoona kuti ya zvakatooma kwete zvekutamba. Right, amai ningava makawana simbe riri kunovabvunza panguva iyi handina kubvunza nekuti even vakatibatsira nemazano saizvozvo vakanga vatsanangura kuti information inogona kubuda mbijana so imi mukamhanya muchavharira zvimwe zvinhu saka mwana achatanga kudzoka mamuri achataura mbichana nekufamba kwenguva uchazosvika pakunyatsoona kuti chokwadi chese mazoonacho. Saka ndandisina kumboenda kunovaconfront ndobva ndasvika pakuti musi wa2 July mwana akabva kuchikoro aform1 gore rino July iwoyo watabva mwana apadzokera kuchikoro mwana because akatosara otorwa kuhomu ndandatotenga mauniforms zvese mwana akangosvika chitongoenda kuchikoro sevamwe ndobva ndatomuti dzokorora sekuti wambokanganisika disturbinga ndomba aramba ndatomuendesa mugrade 6 vabva mugrade 6 mugrade 7 yake akabva tonyora zvakanaka ndokubva tatomutsvagira nzvimbo yake sekondari ari form 1 sokutaura kuno. Saka abva kuchikoro kuya tiwa chaima uniform vatete inipindei mumba ndagara mumba ndototaura nehanzadzi yacho kuzoti naye vatete vaya muripi zvemunde munotenga muriwo kana vachinotenga muriwo ndinomutuma iye neituma brothers twake ane 2 vaakasiyira vanotedza naye naishedza isese muchinotenga muriwo sese hapana sese hapana muri kuti kudi apa ina akagara mumba handina kuona kuti zvii zvamboitika afamba nepichi chitika totenderera wa but apa ndanga ndaane chimwe chokwadi chandanga ndava nacho manheru zvokuma5 right abva kuchikoro kuwacha mauniform kokubva kuchikoro mauniform angoboma ari pawaya munhu hapana ndokutoona kuti zvatotanga zvegore ripi zvegore riye asi apa ndanga ndaane chokwadi ndoimba kuti pa2 years idzi zvapandiri kukudzai kuti taipinda makasiyana siyana mukufamba takanzwa zvakawanda asi nhau yedu yaingotidzosa panzvimbo imwe chete saka tanga tava nekunzwisisa kwatanga taanako kuti no kutsvaka mwana nemaziso mwana uyu asi kutsvaka nemaziso there is something zviri kunyatsoitika pari zvisi zvokuti timbotsvaga nemaziso izvi maziso tingangoedzesera asi zvekutsvaga nemaziso hatimuwani takangorara tichinamata zuva iroro mangwana makusendo vandaenda kumapurisa vandanovhura doketi zvekare missing person doketi mwana ndamushaya zvekare mwana uyu mwana uya ndamushaya zvekare ndobva tichirodzi ndobva ndatsanangura mazvikiri akaita mwana pamba nemashayiro andakazongomita ndobva tatoswera zuva rese tabva tasoti kuma9 dzemanheru ndobva takanzwa foni yafonwa pafoni pangu hello mama ndini Saki taurai nemunhu wandinaye pano ndibatsire ndoda kuuya kumba ende nditambirei kubus stop because anga manheru zvokuma9 dzemanheru around the ma8 something to 9 ndobva ndati alright ipa varidze foni yavo varidze foni ndova ndakakumbira please mwana ndiri kumutsvaga ndiri kukumbirawo kuti mundisesedzere mwana iye akwanise kusvika mumaoko mangu andizivi munogarawo kupi ndopakati ivo ivo vakabva vati ndinogara kuFairview so kuFairview kudhuze nekwedu asi ivo vanodzika before saka vakabva vati inini ndichakwira nemwana ndozodzika hangu ndakudzika ndichakupai nhamba dzeanenge atakura mwana zveshuwa ndo zvavakaita baba vaye ndo vakatibhadharira mwana kombi ndo vakazondipa nhamba dzemunhu anga nemwana kusvikira tatora mwana handina kubvunza zuva rekutanga ini kuti chii chaitika handina ndakangoenda nemwana vatangonamata zvezuva iroro mangwana makusendo pandakazotanga kubvunza mwana akatanga kuexplaina futi nauya mainingi vaya ndobva ndabvunza ndikati iwewe wakutoziva kuti mai ava vanenge vachida kukutora ko pava kushedza apa waenderei zvekare zvikanzi mama this time havana kumbondishedza chii chakaitika zvikani ndakangonzwa kadzungu ndichiyanika washina ndokutoona ndamba mavo sei matsanangura ndikuti ndo zvaanotsanangura even mukazi vanenge vekutaura naye chirudzii naiwe zvikanzi mama kadzungu kakangonditi tete 2 minutes ndokutoona ndamba mavo ndaona ndamba mavo vakatanga kutotsanangura futi nhau yekuti hauchafaniri kunge uchidzokera kumba iwewe
pane kwandiri kuda kuenda newe, kusvikira vakatomudhiraivha zvekare kubva naye pamba, kubva vaenda naye. Anotsanangura kuti ndakaona kuti ndakanzwisisa pakati izvino ati kureika patinombofamba tienda kutaundi tienda kupi, anenge achinoona nzvimbo. Ndakanzwisisa pakati, ndakanzwisisa pakati. Asi pakati ndo pandakaenda ndikatorwa, ndakasiyiwa ipapo, ndobva ndazoya ndichitorwa nemota yepolisi. Of which apa papatosiwa mota yepolisi iri kumutora sei? Apa achiuya achitorwa nemota yepolisi patova futi semunhu arasike. Patova neinformation yaudzwa kana amaya yekunzi hausi kufanira kunge uchidzoka kupi kumba. Hanzi apa vakatotaura kuti hausi kufanira kunge uchidzoka kumba ukaurisa mai vako. Saka iwewe handisi. Saka iwewe pawakubva panapa uchienda kwauri kuenda haufaniri kutaura kuti iwewe kumba kwawabva kuna mama. Zvandiri kutaura panapa ndozvofanira kunge zvinotaurika kudai. Ndopakuudzwa kunzi uchataura kuti ndandichigara natete ndanga ndichirohwa mheno zvakazovari kupi. Hanzi ende zveshuwa ndo information yakanosvika kupolisi kwakatakurwa mwana bva takuwa ndobva angonosvika ndobva apuwa pekurara. Havana kumbotaura naye zvakawanda, anga ari manheru. Handi ndapuwa pekurara, mangwana makuseni akabva apuwa mari yekunzi enda unoshedza chii wauri kugara naye. Ndakapuwa mari netsamba yekunzi chienda kumba unokwirisa mari yekombi. Mwana ndobva atobva, hanzi ndobva ndabva paruwa paya. Asi ndakati ndichingokrosa road ndakanoona mai vaya futi. Ndomva vanditi uri kuenda kupi? Hande kuno. Handobva vakwira neni kombi. Vakwira neni kombi, hanzi kwatakaenda handina kuziva. Asi mutauni ndakamuziva, ndakabviwa neni mutauni ndikakwira imwe kombi kuti ndizoziva kuti ndiri kupi. Ndakaona pakanyorwa kunzi Belgrafia. Hanzi pane pamba pandakanga ndanosiyiwa. Mai vaya ndobva vatobuda bva vaenda. Asi vandisiya pamba apa vaenda, inini ndakasara ndikatiza. Handina kutombotora nguva, ndakabva ndatiza pamba apa. Hanzi ndatiza ndakatora nguva yakareba ndichitenderera ndichinyatsonzwisisa kuti ndiri kuda kuenda asi ndiri kuona ndiri kutenderera musemu area. Kwose ndisiri kuona way through yekuti ndibude ndiende kure. Ndo pandakazosvika pakubvunza mumwe munhu. Ndo pandakazoudzwa kunzi handichibvunza ndakati rodhi yekuenda kutaundi ipi. Ndobva ndaratidzwa kunzi makombi iwe andari kuenda kutaundi. Andobva ndatanga kuteera makombi kusvika ndapinda mutaundi. Ndo pakuzonokumbira foni amutaundi. Alright. Pari kuitika zvese izvi muri kudzokerera kumapurisa notaura kuti mwana ruramba achitaura munhu mumwe chete. Handina kumbobvira ndataura nhau yekukonfranda maya kubvira pakatanga mwana kutaura. Neapapa pechi 2 handina. Pechi 3 apa musi wa3 wemwedzi uno watiri. Nhasi ndiani? Nhasi wa 1 mwedzi watabva waSeptember. Mwedzi waSeptember musi wa3. Ipapo ndo pandakanyatsoona kuti pane zviri kuitika zvechokwadi. Ndakagara panze ndichitobika zuva iro ndakabikira pamoto. Ndobva ndati chiya utakure mapoto anga achitorumba achiona TV navamwe wake. Naye chiuya kuti nditakurewo mapoto ari pano mbavisa zvinhu zviri pawaya. Mwana ndobva atouya, isusu ndakatogara pasi. Baba wacho ndo wanga akagara pakati kwirirei. Mwana ndobva auya ndobva atakura mapoto ake bvaendesa mumba. Isi tiri kutotaura nyaya takagara paya. Mwana ndobva adzoka ndobva atanga uyanura washeni yake ndobva aendesa mumba. Paakadzoka kechi2 kwakuye kukolekta mabhaketsi anga ari paloni anga achishandiswa kuwa chakuya. Pakukolektwa kwemabhaketsi ndo pandakanzwa baba wacho achiti iwe mwana pabata mabhaketsi apa tafunga kuti adagisa makumbo, asi ndiri kutoona kuti handichamuona. Inini ndakagara pakadzikira, iwo wanga akagara pakakwira. So zvese zvanga zviri kuitika ivo vaiona. Pakangonobwaira meso avo kutongoona kuti mwana hapasi. Chii chakaitika baba? Akabata mabhaketsi. Chakaitika ndechekuti ndakagara pamba pangu pane matombo so atakadhura. Saka ndakagara pamusoro pedombo mai vechibika vari apa. Mwana achibvisa washeni yanga iri pawasheni line apa akaisa mumba. Paakadzoka achiti atore mabhaketsi aya anga achigeza tsoka dzake. Mwana wenda ndakangomutarisa, ndakatogara ndomutarisa kudai sekuti tatakuziva kuti any minute any second mwana anokunongodini disappear paanonga angori ipapo. Saka I was so much aware of the situation
ndobva ndaramba ndakamucherekedza iye achigeza kuti makumbo ake aya pandakangoita sendikugaira kudayo pakutsinzinya kwangu kwandanichita pakusundura kudayo ndakangoona panzvimbo pakasara bhaketi chete munhu haachadini kudisappear kutoshayika kubva papa bhaketi apa. Alright, mire kushayika kwacho kushayika kwomunhu afamba akaenda akangokona hatina kuona kufamba kwake kwaakaita asi inini pangari papari padhuze nepakona here pekuti pakona yemba imba yakavakwa ichisiyiwa mazino ekuenda kufrandi. Saka pakona yemba apa ndo pakangoti nzvai kupota nemba ndobva atotanga kuteera mudhuri wemba kudai uso kuenda kunext door kwedu kudai apa pane heja kuita buri rakavhurika rekuti unotopinda munext door umu panoperera imba yangu. Saka pandakaudza mai wacho ndikati mwana anga ari pabhaketi apa pasara bhaketi chete pasina mwana asi haana kuuya nokuno kufurandi kwatiri sobviasi ateera mudhuri wemba kuenda kuseri kwemba. Ndobva tasimuka ndobva tatanga kumhanya kutsvaga takanekubondekana tikati ngatitange tamhanya kumain road kuseri pamwe ari kuenda kumashops kupi kuzasi. Ndobva tanodarika kuenda kuseri wane hakuna kana zvinhu ndikati no madzimai mwana kubvira paya aitaura kuti angachiwanikira muimba umu mamai ava. Saka zvetine information iyoyo zitori nane tinonoke tanopara mhosva tanobvunza mumba mupi mumba mamai ivavo. Madzimai ndokuramba akati tinopara mhosva tinonanga vanhu. Ine ndakanokuite nharo ipapo ndobva ndatore kafoni kambudzi pabhaketi paya ndobva taenda kotosha pabhaketi paya paanga achigeza tsoka dzake dzedze iye anga akapfeka mapushi takuteera kudai tichitosha pakuruma titsoka dzaye dzaafamba nadzo dzedze naye kusvika panoperera stendi yangu pamuganho apa jurawa pane ndobva akapinda tsoka yaye ndoma yakapinda zveshuwa ndichitosha kudai mapushi aya dakara do pavharanda tichosvika pavharanda paya mapushi ake akasiwa padho makatomawana ari pavharanda ndobva tanoka mai yacho ndakatonoka chipinda mukati mumba. Saka pakanzwa noku iyi vari mumba vaya ndobva akabva amuti enda kubedroom kumberi kumubvisa paanga akagara mumba ndobva aenda takasara topinda mumba isusu mwana atopushirwa kubedroom mberi butibhutsu dziripo padhoa. Ndakabva ndatongopinda ndichibva ndati nokuti dho iri mavhurikira aro rinovhurikira kwokuti dho rikangovhurwa makutoona mumba mese. Saka the moment yakavhurwa dho ndakatoona kuti mudining mwana hamuna. Ndobva ndatoti gogo ndichita sei ndichipinda ndobva ndatogara pasofa ndobva ndati ko mwana ari kupi mapushi ake ari ari padho. Zvikanzi vakata sekuti vari kuda kukakama mwana wavo ndiye akabva adaira vane kamwana kawo ka 11 years mateni ikoko ndiye akabva ati ari mubedroom mamama. Ndobva ndati mubedroom ko imakagara muno iye ari uko ko angoya kunoku sei ende ari kudii zvii zviri kuitika. Ndobva ndati iwe chinda unomutora nekuti mumba menyu ndiwo uri kuziva kuti munopindwa nekumba kwenyu. Ndobva asimuka mwana uya ndiye akaenda ndobva anouya naye. Baba vacho pavari kutoti anenge aigeza tsoka anga asiri kutogeza tsoka ainhonga mapegs takanomwanika akabata mapegs ake mumaoko ndokungogara kudai achibva mumba muya yakangosvika kugara basi nemapegs ake pai maoko. Amai ava vakutiche tikati ko amunopererwa komakadikobva manodaidza mapurisa imi apa usiku ka zvokuma past 8 zvikanzi mwana angouya mwana panokwa padhoo abva angopinda. Ndikati ko zvino zvaangopinda imimi munhu angoti muchinoka dhoo akanoka dhoo ako kubedroom aenda sei ende imimi ko imimi zvauya zvinoshamisa kudaro madii kudeedzera chode madedza muri mumba muno dai kunzwa iwani nepawinda pokuti saka vakabva kuti vaingotaura kuti ndizive
handizive zvekumba kwenyu vaitochena sei handizivei kumakadi kusimuka kuenda mapurisa ipapo ndakaenda mangwana makuseni ipapo ndakazongotora mwana ndobva tadzoka kumba takakweshana chaizvo asi hapana chakapindurika chinobatika iye wedu mwana anga asiri kudai anga asiri kutombotaura noizi yese yekunetsana kwese kwataita uko iye anga akanyarara hapana akaguma umwe kana kuti seinda ndakatogara pasofa ivo vakagara pasi takangowasvikira vakagara pasi kudai ndobva ndangosvika ndichigarawo pasofa takasvika pakungooneka hapana chinhu chakatsanangurika ipapo mangwana makuseni ndokufuma ndichiendawo kupolisi ndinotsanangura sematsanangurira ndikuita iwaya ndobva vandibvunza vakati saka imimi muri kuti kudii ndikati hainini handichanzwisisi imimi muri kutiwo kudii nokuti imimi makatsvaga mwana imimi neni tichibatsirana kutsvaga mwana doketiri rekutanga 2 years dzese kechipiri 2 days dzese kechitatu ndiko akatazomwana mwana ari pai ari mumba saka ndizive kuti muri kutiwo kudii ndopa vakazondinyorera tsamba yavakanditi ndei muno mushidza ndobva ndaitakura tsamba yangu ndobva ndaenda nayo tsamba iyeyo ndobva ndanoisevha vakatondibvunza kuti mukwanisa kunoisevha here ndikati ndinonoisevha nokuti ndanapfutseki nawo ndobva ndanosiya tsamba iya mangwana makuseni ndobva ndaenda kupolisi tinosangana kuya vachibva vabvunzwa mubvunzo wekutanga wokubvunzwa kunzi mwana mwaiva mumba menyu zvechokwadi vakadayira hongu ko mwana ari kunzi panguva yakapinda amai vake mumba mamurimu amuzimo maaiva wani zvikanzi aiva mutoileti ndokune toileti yangu zvikanzi mutoileti ndobva mapurisa bvabvunza iye kuti nai wanga uri mutoileti ndobva ati aiwa ivo ndo vakandisairira chi ikoko munguva yakanokwa pai pato ndo pakatonzi vakunyora zvavainyora pasi ndomba ivo vati pamusoro pane zvimwe zvandoda kutsanangura zvikanzi tsanangurai ndosaka takuita sei takushedza zvikanzi ndaida kutsanangura kuti mwana akanditaurira kuti anorohwa chaizvo mwana akanditaurira kuti muna April May June tinenge tiri pamunamato kumba kwedu tichingorara tichitonokwa tiri pamunamato mwana akanditsanangurira futi kuti inini ndinoabhuswa ndopa vakabvunza mubvunzo vakabvunza pamapurisa anga arimo pakapana vakabvunza kati mambotaura kuti imimi hamuna kukwanisa kunge muchidzoka nemwana bheki nokuti mwana anga achangosvika nekuti izvo ndiro zvavakabvunzwa pekutanga vakataura kuti mwana anga achangosvika saka ndanga ndisati ndakwanisa kuti ndidzoke naye kumashure zvikanzi manje zvino saka inini zvese izvi akazvitsanangura nguvai allright saka nyaya yacho yakazoguma nei apa muri kutaura nezvezvo zvaitika muna September iri papi right now hapana chandati ndaona chati chaitwa saka ndakabva ndapiwa nekuti ipapo takabva tanzibudai panze ndobva tabuda ndobva ndazopuwa mapepa ndakapuwa bepa rekuadult rape clinic vandapuwa bepa rekuannex ndobva ndaenda kuadult rape clinic ndobva ndatoya nereply ipapo papo vandadzosera yawo tsamba ndobva ndaenda kuannex ndokuri kunetsa ende ndo panotori nestress yangu kuti chokwadi saka zvichasvika kupi zvakadai ende ndinovachengeta sei vana zviri kunzi because kuannex chiremba vanonetsa kuwana ndoposhi saka mazuva kuwanda kudai so chiremba ndakakwanisa kuvaona kawani ndavaona chiremba vakazondinyorera vakati tsamba kuti vandinyorere tsamba sezvakaitwa kuadult clinic havakwanise vakati vanoda mupurisa ndiye auye atore assessment letter mupurisa kuti auye aende futi kunotora tsamba iya last week vakati ndiri busy this week nhasi chiremba tamushaya ndinhasi chipiri chiremba tamushaya izvezvizvi iruwa police station izvezvizvi kwacho pakunoonekwa kwaita nokuti senior doctor ndivo vari kufanira kunge vachinyora assessment letter ipapa ndabva ndanyorerwa bepa rekunzi arifanira kutestwa matesti zvinotobudisa mari inini ndini ndatone stress ndine stress taura chokwadi chaiko ndine stress izvozvizvi iyoyo skani iri kunzi iitwe iyoyo yanzi iri kuda $120 kwandarifewa ndikanzi endai munoona chiremba ndatoenda ndikanobvunza kuti inoda mari ndikaudzwa kunzi inoda $120 that is zvinogona kutadzisa futi kuti tsamba iyaya iri kudiwa inogona kusatonyorwa senior doctor anogona kusatonyora
tsamba iyi vachiti mwana ngati angaitwa matestai ofu chini ndiningori mumhepo tisina mazuva ndabva futi kumapurisa kuya vakapopota vakataura mashoko vakauya vakataura mashoko pakati peusiku vakauya vakatukirira kuntaura kuti nini kuda kundisungisa inini kuti ndinoba vana vako ndotoditi vana twakweni manje iyi inonzi first second ndoichakuridzisa mhere uchaona makadzokerere kumapurisa unotaura ndakafona because vakanditi munofona dzimwe nguva musanatsika nokufamba mupurisa ari kuta nhau yenyu munofona momutaurira ndakafona ndikati inini handisisiri safe because handichamboziva kuti chiri kuva pakuganza chii okay baba namai nyaya initainzwa nyaya inoshamisa inosiririsa shokuti mwana anoshayika 2 years ozowanikwa after 2 years ari orphanage achitaurawo kuti no ndakazotorwa ningi uya mombodai mozowana mba zveshuwa ari mumba imomo saka baba help yama muri kuda ndei inini ndaa ndichitokumbirawo kuti paonekwe kuti vanhu vemutemo chii chavangaita maringe nemunhu uyu atakawanira mwana mumba maanga ari muridzi wemba uyu atakawanira mwana ari kuti mutemo unoti kudii kana munhu achinge achimboshayikwa ozowanikwa ari mumba imomo apakambengambotaura kuti kwandakafamba for 2 years dzese dzataimushayiwa ndo azowanikwa ari mumba imomo. Saka tongoti hamusi kugutsikana nezviri kuitika panyaya one hatisi kugutsikana two kuri kutoramba kuchitoenda nyaya ini ndinenge ndichitoremerwa nekuramba ndichibudisa mari ndichiziva kuti mwana haarwari because iye unotoona achinetseka zvokuti kuannex munoziva kuti kunenge kune vanhu vakaita sei unonyatsoona right no I think ipapo kachirega tichiisira mapurisa but maybe sekutaura kwamaita kuti hamusi kugutsikana nezviri kuitika right mungatipawo nhamba here chakanakira chirongwa chino vakawanda vacho vanotoshanda kumutemo ikoko varipo kana usiri kugutsikana nemabatirwo ari kuita nyaya yako pane kumaofisi kwaunofanira kuenda handiti saka mukatipawo nhamba dzenyu kuitira varikuda kuti vange vachikubatsirai vozokubatai vanokubatai panhamba dzipi 0782 386 343 alright 0782 386 343 alright ndofunga pane nyaya hombe kuti muri kufila kuti mabatirwo ekuita nyaya hazvisi kukugutsikana hamusi kugutsikana ende kutotyirawo zvekare alright vanhu vakutofona padakumbira pai kuti dzimai mafoni enyu handitika saka 0782386343 ndoziva last time takamboitawo macases akadai tikawanawo zvechokwadi vari mumahofisi emutemo vakakwanisa kuti vange vachiita sei vakakwanisa kuti vange vachibatsira handitika saka baba namai tinokutendai nekuya kwamaita mune chino chirongwa uyezve tichivimba uye nekuziva kuti definitely muchawana vanokubatsirai vari mumahofisi acho chaiwo chavanotaura kuti aiwa kana musiri kugutsikana nezviri kuitika vanokwanisa kuita sei muchiendeswa kune mamwewo mahofisi zvekare mungatibatsire nokuti nonguva kutotya asi ega inumber 2 kune tumwe tudiki nochazoti mwana ndomuchengeta sei ndizvozvo aiwa no tatenda zvikurusa nekuya kwamaita mune chino chirongo thank you maita yenyu ndo nyaya tange tiinayo vedu veka dzimwe nyaya kana uchinzwa dzichitaurika kudaika unoita seuri kurota unoita kuti kune zvinhu zvinoraramika zvakadai you can imagine for 2 full years usingazive kuti mwana ari kupi ari kudyei zviri kufamba sei and then one day you just get that call ekuti nhai mune vana vangani saka mwana wenyu akazodai akadai tongoti ndokubata kwamwari handitya vakawanda vanhu vari kushaya vana mumwe anobva tomushaya zvachose kana tozowana mwana akafa asi toda ngotenda mwari kuti mwana uyu akawanikwa akawanika ari mupenyu hamonikatisa tachibatana nevakomana vemapepa nawo
veTollgate motor space vanosupplyivo maengine space, maengines, masuspensions, maservice kits pamwe cheteka nemaaccessories. Vanoti ivo vane maparts emota dzinotevera: mahonda fit, mahonda aria, maextrail, maranex, mababu, mabelta, maprobox, mavits, marev4, manoa, manissan tida, nissan march, Mazda bongo, Mazda B1600, Mazda B1800, Mazda B2200, plus many more. Vanowanikwa kupi? Tikuwanikwawo kunzvimbo dzinotevera. Branch redu rekutanga tirimo muguta reHarare muna Kaguvi Street panumber 30 anditika. Tichizowanikwawo zvekare panumber 2 Robert Mugabe Road muna muHarare imomo, tiri pashop number 2. Tiriko kuGazaland kwaIfields pa8633 Old Jeros Chiri Complex anditika. Tichizotiwo kuGweru tiri pashop number 4 Corner Akram and ED Mnangagwa. Kozoti kuKwekwe tiri pashop number 5 Nyamunda Building tiri muna 4th Street. Shop yanetsa paChegutu, shop iri pa stand number 579. Iri shop iri pa Z&Zem Complex shop number 2. Kana usati waziva shop iyoyo uri paChegutu nenzvimbo dzakakomberedza ameno kuti uri kuzvigona sei. Right, munotibata pa 0786 852 151 0786 852 151. Tichiwanikwa pamasocial media platforms ese akanzi Tollgate Motor Space anditika. Mukaenda pamapages kana kulike kana kufollowa ndo patinowanikwa. Macivil servants tichiri kuendera mberi nekukupai zvikwereti anditika. Uchida chero chawada, ingava engine, ingava kana masuspension, kana maservice kits, kana maaccessories, chero chawada, chikwereti chaunogona kubhadhara over 3 years anditika. Kozoti vasiri civil servants, you can now get my spares on credit. All you need to do is to come in a minimum group of 3 people who are from the same company in order for you to qualify. So you can contact us on our hotline 0786 852 151 0786 852 151. Tollgate Motor Space, the genuine path.